Ndoda kutenda zvikuru kuna baba munini Traore nepfungwa dzaataurapo dzekuona kunyangwe tine muono wakasiyana hedu, kunyangwe tine masapoti atiri kusapota zvatinosapota zvakasiyana, asi ezerong paine muono wekuprotekta Zimbabwe, wekuzvidzirira Zimbabwe, wekurwira Zimbabwe nekurwira ivo vacho vana veZimbabwe vacho kuvarwira. Ndinotenda zvikuru nemaonero kana muri kuona kuti revolution kana kuti demonstration kana kuti urongwa hwatiri kufamba nawo, tiri kufamba nemamwe mapere chaiwo chaiwo. Matine mapere akapfekera, kana vakakwanisa kupfekera ivo muZanu PF chaimo chaimo mune mapere arimo eG40 imo mubatirana idimo mune mapere arimo vanhu veG40 varimo mewa vari kuzvigaro zviri kudhuze naID chaivo. Semune kuopposition kune mapere akanga achishanda navachamisa ari mapere. Saka murevolution munogoshayiwa mapere sei? Munogoshayiwa matsotsi sei? Demonstration iyoyi mune matsotsi. Saka kune kushandiswa kuri kuitwa vamwe vedu mukati umu. But kana uchitaura soka Traore dambudziko rine nyika yeZimbabwe yakanyanya kujaira nhema. Ipapa kutaka kuti vanhu ngatibisei mari pakavhurwa umwe mari apa inobuda. But kuti ngatibisei mari yekuti tisimudzire chipatara chemupilo icho kana kuti parere nyatwa iyo kana kuti Mutare kana Masvingo iyo, haibudi. Saka kune vanhu vari kutamba kadhanzi kana Dayton kaya kuti varume imi itsaona ndo kavari kutamba kadhanzi kakako. Tine vamwe vanhu vari mukati medu vari kutoti komanda demonstration, not geza. Tine vanhu vakahijeka this situation, that program. Mukati mevanhu ivavo havasi vese vari kukomanda vatengesi, but mune vamwe vatengesi vakajarwa vari kudya nezvigananda kana kuti vari kudya nenhengirikini neopposition. Ndauti neopposition nenhengirikini nemasiyawo, sorry, ndauti neopposition nemasiyawo vari kudya nemasiyawo. Saka vanhu ivava ndo vari kutumwa, vakaita zvokutumwa zviya. Kune program yakafanana nokuti kana ida kuitwa maelection, mukatarisa Douglas Monzora pakanga paida kuitwa maelection kumabvuku kuEpworth, achipinimidza ndekupi kumwe futi. Unofungidzwa Douglas une chaunonhonga kana chaunowana. Nyaya iripo ndezviya zvakafanana nokuti muri kuda kubuda pamusuwo zviya, mumwe munhu okotama okupira magaro achikuzunzira magaro so akatarisa panze, iwe uchida kupinda. Ndo zvinoita vana Douglas Monzora vanenge vachivharidzira kuti bato rachamisa kana kuti vanhu vachamisa varege kuita mukurumbira kana kuti varege kukwikwidzana neZanu. Saka vanoti iwe uda kubuda, iwe vanobva vamhanyanga vada kubuda pamusuwo vokukotamira votanga kutambisa magaro vachikuvhizurira magaro so iwe wokanganisika brain. Ndo zvavanoita vana Douglas Monzora. Boss Douglas pachake haana bato uya. Zvinhu zvese zviya ndezvokugadzirwa. Zvakafanana nemunhu unonyengerwa mukadzi nemunhu. Ndo zvakafanana na Douglas Monzora. Zvese zviya ndezvokugadzikirwa neZanu. Zvese zvokunzi azosungwa nekuti ashayiwa mari yekubhadhara. Unogoshaya mari yekubhadhara sei? Mari dzaakapuwa neZanu dzakawandisa. Mari dzaakatorera musangano dzakawandisa chaizvo. Mari dzaanadzo Douglas dzakawandisa dzaakawana nechitsotsi rekutengesa nedemocracy. Ugoshaya 2000 kana 20,000 or 2,000, I don't know. Inyaya yekuti Zanu PF iri kuziva hayo kuti harvest ichaitora panguva yekupedzisira. Saka tinavo vanhu vari murevolution vatiinawo mai manje vanohlaba nguiko zvinezvi. Ndinokanitaura kuti vanohlaba nguva vari kupi? Vana madhuku
kune vamwe vanhu vakamirira kuvhiringidza zvinhu munguva dzema-election, but I don't know kuti vana vemuZimbabwe kana muchiona mapato iwaya ma-election asvika munenge muchiaona semapato here kuti madhuku muchimutarisa chaizvo motomuona sapurezidendi unogona kutonga nyika kana kuti ungatita bato rokutoti vanhu vamuteere. Dzimwe nguva vanhu zvoda kungosenzesa njere so ngoshandisa mind so brain so zvakaita Shabangu ungaita president iye uye zveshuwa unosapota maprogram aiiti aMnangagwa wamutoda kuti unoshandiswa iproperty yaMnangagwa. Muti wakafanana nemugwavha wakabhadwa pamulemon chachinhu one. Saka Shabangu haagoni kubereka magwavha kana muremon usina kutora mvura pasi. Saka pane pamwe pokuti vanhu tinorasika even munguva yema-election ikanga yasvika kana nemapolitical parties tinotanga kumhanya kuzvimapato zvine mutswa nezano zvatinojarirwa zvakawanda wanda ende kunomutswa vanhu munhu wekuti ane achitaura zvinotapira chaizvo kuti mese morasa opposition yamagara nayo mese moteera zvimapolitical party zvinomutswa. ZANU-PF yakangwarisa zvokuti du ipapa pangava kuti kana 2030 muone kuti pane zvichamutswa pamberi apa vana Shabangu vakutosvipwa vakutoraswa vatopera. Muti kana akaenda ma-election mai Shabangu uchateerwa nani, unovhoterwa nani, kana Mwonzora unoteerwa nani, vakutoti warishafuri kwakutouya vamwe. Iro bato la Shabangu ngona unzwa kuti wadzingana vanetsana mano mwe new president kana kuti mana Mwonzora mano mwe president. ZANU-PF here. Saka vanhu munguva yema-election so munofanira kudzidza. Isu ngatimirei nebato ratagara tinaro reopposition iro rachamisa iro ngatirambei tinaye. Kana dai tichinzi tiri kurwa ngatirwei tirimo mubato imomo, ngatitukane tirimo, ngatirwane tirimo, asi tichidzokera mubato medu nokuti tiri family. Mufamily munoitika zvakawanda asi hakuna munhu anozotiza kunogara kufamily yevamwe vanhu kana kudaidzwa dzinza revamwe vanhu. Saka mune dambudziko rokuti imimi wazhinji wachonaka munhu wamunoshora kuti haana yese chamisa wachonaka ndiye munhu atori neyese. Makazvitarisa opposition parties ese mapresident ema-opposition party ari munyika mai manjana wamunoti musvinu chaiye unogona kusunungura nyika chaiye ndiani. Saka pane zvimwe zvokuti mukaenda even kuZANU-PF mukatarisisa kuZANU-PF wangu Chiwenga une zvinhu zvaakaita zvakawanda shuwa, but mai manje munhu wamungagone kutora kuti munhu ari nani kuZANU-PF ndiani. Ungati here Mnangagwa ari nani kana kuti Mutsvangwa ari nani kana kuti Kazembe or Ziyambi. It's obvious Chiwenga is better. Now iko zvine Chiwenga is better. Atori better than udarika vanhu vese vari muZANU-PF muya. Chiwenga is better, beautiful guy. Now it's a beautiful now kuZANU-PF. Asi kuti njuga dzinoremera manje inyama iri kusvikanga yega. Inyama yenguruwe iri kusvikanga yega. Chiwenga ari kusvikanga yega. Pana kana munhu ari kumukangisa kana kumukwazisa but ari kusvikanga yega. But now currently Chiwenga it's a man of the match. Ndiye akawina man of the match muZANU-PF. It's a winning man of the match. Ndiye ane chimuti muZANU-PF saka ari kuvengwa Chiwenga. Hakuna munhu unombovengwa usina chimuti. Hakuna munhu unombovengwa usina yese. Hakuna munhu ungambovengwa asina kana nebasa. Vanhu vakazara munyika mai vashoma vanovengwa. Unovengwa uchivengerwei? Unei? Chaungavengerwa. Kana ukaona vanoroyiwa vaya kunoroyiwa vanhu vanenge vane mind dzinoshanda kana kuti vanenge vane zvimari kana kuti vanenge vakafunda kudarika vamwe. Kwete dofo zvaro riri kuswera richinhonga nhingikini chakata kumusango ko richidzura richidya. Vanokuwengere chi vanokuroyi unobatsirei une chiguro che. Saka muZANU-PF muyaka mune vamwe vanhu vasina kana nebasa rese. Zvakaita vana Muriswa waimbwa dzinoshandiswa kuenda kohukura madhodhi. Anenge aitwa nana Mnangagwa vana Muriswa ndo vanoiswa padhodhi payo roita noise riri padhodhi papo richihukura riri papo. Harina kana basa vanoenda naro riya vanondoshandiswa vapedza vorirasa kapu yeplastic kanga yasviba inongopwenhira yatsemuka inongoraswawo. Saka Chiwenga vari kumuziva, saka vari kumurwisa, vari kumuwenga, vari kumuziva kuti muZANU-PF Chiwenga une basa hombe ende unogona kuwapandukira ukawamukira ende unogona kuwarwisa. Ndo saka muchiona even chamisa mapolitical parties ese iwaya muchiona munhu wese angofunga kushama ngai unodaidzira chamisa.
Wangona zvinhu zvashata mumapolitical party kana kuti wazama kuti ungaunganidza sei mapolitical parties ese unotanga kutaura chamisa. Even iyo ZANU PF zvayo kana ikada kuronga chiprogram chokubatanidza mapato inoronga yakatarisa ziso kuna chamisa, kureva kuti chamisa ndiye munhu ane yese. Saka chamisa naChiwenga, Chiwenga ongo anga agona kubva kuZANU kunetsana neZANU padambudziko riripo ndiro kusada kusiya mweya weZANU. Anditi zvanga zvakanaka even nawo wabachamisa vasati valonja bato dai aimbonja batiro pamwe chete vana Chiwenga vanga varipo vauya vajohina vadindini kwaimuwambwa bato rezvematongerwo enyika rakarongeka rakasimba. Chiwenga waifanira kumira navachamisa, Geza aifanira kumira navachamisa, because now Chiwenga kadzingwa unenge usina bato, now Geza urunze kwebato haana bato izvozvi. Saka Chiwenga anga ari right because Chiwenga ndiye ane chimuti kuZANU, chamisa ndiye une chimuti kumaopposition kwesoko, asi Chiwenga is not a leader. Ane muri kuona. Saka chiripo nechekuti tida kungotora shona yekuti vanhu vanzwisise chete vazive nyaya ndiri kutsanangura panapa iyi kuti tinawo vanhu vari mu demonstration mu revolution vakangojarirwa kutengesa vanhu, vakangojarirwa kuipisa vanhu, vasori varimo mu opposition matiri ende ndio vanotoronga futi magrupu nemagrupu, ndio vanotoronga maprogram, ndio vanenge vachitodirecta zvinhu. Vamwe vacho vari mukati mekoma rusviti makomanda zvinoitika intelligence dzakaoma vanogona kutotukirira chaizvo zvokutogadzira madhetsi nekutogadzira maflyers kutokurudzira vanhu pina kudini kuti vachita agene zvokuti munonyatsonoti vanhu ava vari kurwira nyika zvechokwadi ende vanhu vari kurwira nyika vakomana mototi vana baba chinogura vanopenga vari kurwisana nevanhu vari kurwira nyika vanhu ko vanhu hapana zvatinoziva kati tinongotevera hatina politics dzinonetsa kudzinzwisisa kedzi tine zvigananda zviri mu revolution zviri kupedzisa vanhu, tine zvigananda zviri mu demonstration iyi izvo hazvisungwi. Main actor haasungwi bababa, kana any movie yamunoona yese main actor unogona kukuwadziwa zvakaita sei asi haasungwi pakupedzisira haafe, asi unoshungurudzwa ndiye ane chimuti, ndiyo main actor yeye. Saka vaChiwenga vaita dambudziko rokuti varamba vakaita moyo wakashata, moyo wakaoma, vaifanira kunge vari munhu ari kuzvininipisa vochidza kubatana naChamisa ende vaChiwenga vanenge vagadzira hero yakakwana, vanenge vari sekuru, vari elder kuna Chamisa, vari baba, vari brother, vari father, vari chipangamazano chakasenza nguva yakareba, chakabata security yenyika, chakashanda mupolitics nguva yakareba, vese vana Geza. But nyaya yeumbimbi-ndoga, nyaya yekuoma musoro ndo inonetsa kune vamwe vedu. Havadi kugara pasi kana kuiswa pasi kana kuti kuenda pasi poumwe. Saka Traore mashoko avataurapo andifadza kuti uri kutozvionawo futi maonero andiri kuzviita kuti mudemonstration dziri kurongwa idzi dzashata idzi, marevolution ari kuitwa ashata, ada kuongororwa kana achiitwa, ende kana achiitwa ngaaitwe nevanhu vari kuzikana kwavari kubva nako nekwavari kuenda nako. Hatina kunge takaziva kuti vana Saruwaka vachadzoka vachitotungamira futi demonstration kana kuti revolution. Mazuva apera aya Saruwaka akanga abuda, ende remember vana Stole naSaruwaka vakuti vagene ground rokuita mbiri vakashandisa zita ranyoka yemabhunu, vakashandisa channel yanyoka yemabhunu. Havana kuzobvira vagadzira channel yavo, havana kuzobvira vagadzira, vana Saruwaka vakazama kutogadzira yavo but haina vanhu kana mbiri kufanana nechannel yanyoka. Saka imomo vari kuita chimiro zvakafanana nemunhu asati akugona kuita dhodhi. Unoita dhodhi wakabata muti kuti ubalance, ukada kuti kuchonjomara ega unodonhera, unogona kupunzira dhodhi racho futi oningirikina. Saka vana Saruwaka vari kubhesa nezita roumwe munhu, ndo zvavari kuita. But kwavakabva nako nekwavari kuenda nako chaiko chaiko, kana kuti vari mubato ripi chaizvo izvo, kuti vari mubato ripi. Madzibaba eShanduka unozikana kuti uri mubato iri, Traore unozikana kuti bato rake nderiri, mai manje utizive kuti Stole bato rake nderipi. Mai manje anaya ikiti iri musaga, vana veZimbabwe hapana anotomboziva kuti bato raStole nderipi, hapana anomboziva kuti bato raSaruwaka nderipi because akatendera mapato akawanda. Vana tocha vese vaya hakuna uri kumboziva. Vanhu vanoziva kuti Chipeneti unosapota, Chipeneti unonyatsotaura kuti bato rangu unosapota bato iri,
baba chinogore vanozikanwa kuti ndeve bato iri. But ava vakomana ava havanzwisisiki, asi vanhu manje neurema neurombe amukonifeme nekutsvagurudza nekuzvitsvaga. Mapersonal politician here machi hauzvinzwisisiki. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti musashamisika nekupera kusungwa kuri kuitwa vanhu, nokukwadzirwa kwevanhu, nokufeila kuri kuita mademonstration. Vana Geza vanenge vagadzira chinhu chakatonaka, vana Chiwenga, vanani vese, ende kutadza kubatana kunoita vaChiwenga navaChamisa inyaya yevakomana ivava. Hapana patakambodzwa vaChiwenga vachitukirira Chamisa izvo, kana kuti Chamisa achitukirira vaChiwenga kana one day. But vakomana ivava ndo vanoenda vakusapota Chiwenga votanga kutukirira Chamisa. Vanhu vobva vatsamwa vowenga ivo, vobva vawenga naChiwenga wacho. Vanhu votukirira vaChiwenga vobva vawenga vaChiwenga vacho naiye Chamisa vacho vamwe vanhu. Saka pano confusion inoitika hombe, inoita kuti vanhu vabude kana kuti vanhu vashore vaChiwenga. Vanhu vashora through macommanders akangozvipinza nekuzvipfekedzera, akangozvipa nyembe nembiri, vasingazikane kwavakabva nako nekwavari kuenda nako, mabogus. Ndo vakauraya revolution yaGeza, because dai takabatana sematauriro andaiita inini, taifanira kunge tichitanga tapina Geza first. Revolution isati yasvika, shamwa toda kuti tiite basa paground iri, ngatifambe so takanga tataura tikati Geza kana toda kuti chibudirire chika ichi, ngavabudise bhegi remari, kwete kuti toda kupinda politics mari kana ini isapo hainini. Handina kuti ngaiuye kwandiri inini baba Chinogure ndoda kuidya. Ndiri kutaura paground kune vana vari paground muZimbabwe, nekuti revolution inoda kushandirwa nevanhu vanenge vachidya vachiguta. Anditi yaifanira kutotanga yakambenerwa sokunge political party, yaifanira kujarwa maprovince ese ichikambenerwa. Vana Mnangagwa vari kudyara mari, but vana Chiwenga vane mari, vana Geza vane mari, ende kune vamwe vanhu vari muG40 ivo vari kupusha vana Chiwenga vane mari. But vanhu ava vanga vasingadi kubudisa mari, vaida kushandisa vanhu nothing. Vanhu vachiziva kuti chinhu ichi vari kuitira bato rakati kana vari kusapota bato rakati, kana kuti vana nhengi ndeve bato rakati. Andi muri kuzona kungogadzirwa nyika chete vanhu voenda pachigaro hazvibudi. Ingavani pavakabvisa Mugabe tinonzwa kuti vana Geza vakabudisa ma20 million, ma2 million, sorry 4 million avakabatsira musangano. Ivo vana kunzi vana Nanhingi naSuno vana Tagwire handivo mari dzavaibudisa. Hakuna chinhu chinofamba chisina kana mari, chisina kubudisa mari pasapa. Waifanira kutobata kana mamwe emachifi, mamwe emaMPs, mamwe kuti chinhu chifambe, mamwe emajournalist, mamwe emachichi, zvinhu zvifambe. Saka takaedza kuzvitaura zvese izvozvo. Ava varume vanenge vachingotinhira vanhu murodhi, vatinhira vanhu murodhi. Vana Saruwaka kana akapinda pabhodhi ake kushanya kuZimbabwe, kana akafatenda Zimbabwe yese zvawanda nemotikari haasungwi. Unoshaya kuziva kuti istaff yeZANU here kana kuti istaff yeMasiyawo here, istaff yemapurisa here. Hatisi kuti kusungwa kwakanaka, but tiri kunetseka manje kuti kosei vamwe vese ava tinoenda kuhondo tese takabatana. Munhu anogona kurwa hondo 3 kana 4 achibudirira asina kana paakambopfurwa gumbo kana kuti, asi vanhu vachipera kufa achisiya vanhu kuhondo iye achidzoka ega. Saka ipapapo panda kupachenjerera kuti vakomana ava demonstration dzavari kuita taifanira kunge takapina vana Geza, towane nemari paground inenge ine mari yekuti vana Geza nana Chiwenga vaifanira kuonesana kana vanga vari pamwe chete, pososwa mari poiswa paground, zvinhu zvogadziriswa. Kana vakuru vemapurisa chaivo vamwe vaifanira kuva vaikatwa vachidhiswa, kana vakuru vemauto chaivo, nekuti vana Mnangagwa handiti vanga vachidhisa mari here kumauto, igemu remarika. Then kwapedza izvozvo pochionekwa nyaya yesecurity kuti yakasimba here, tochitirira vanhu murodhi. But varume ava vanonge vachikwa zviko zvinotora vati vachinja vakuti tiri kumiramira kumakotsi. Chavanogona kumiramira chii? Kuita sokuti magweta maloya, kuita sokuti vane mukana, vane simba ikoko. Izvi zvinhu zvakutoitwa nevetsitsi veZimbabwe Lawyer Women Rights Network vari kumiririra. Hapana maloya ari kutengwa naSaruwaka kana kunondikina apa. Ivo vakatopeta maoko vari kudzimba dzavo vana Saruwaka nevakadzi vavo nevana vavo, vachiteerera kuti kwanzi chii kukoti. Ndo zvavanobva vabudisa kumamedia vachitaura izvozvo. Iko zvinezvi dai tiri kutokurudzira manje zvaramba kaizvi zvaitwa nana Geza izvi. Tiri kukurudzira vaGeza vadzokere kuna vaChamisa, vaChiwenga vadzokere kuna vaChamisa kana revolution. Mai manje ngatichiumba opposition is strong. Iko zvino dai tiri kuchitobatana tochipa pressure mapato ese aende kunojohwina kuna vaChamisa. Vanhu vese kunyangwe vari kuZANU vacho vari kudzingwa, vakuru maminister wese maministers ese aya vari kudzingwa vari kushungudzwa ZANU-PF vachidzokera vachinojohwina ZANU-PF ningirikini opposition.
vachinosapota Chamisa because zvese izvo vazvioneka zvaramba ngavachidzoka vanosapota Chamisa tichiita chinhu chimwe chete chisapota Chamisa ndo bedzinzira taikwanisa kugona kuboosta kusumuka nayo even nyika dzatinofungidzwa kuti nyika dzinogona kurwira Africa kana kuti kurwira ningirikini vanana America vaya vanana Britain vaya vanana Canada vana Germany muZimbabwe bato ravanotarisa kuti ndo bato rinenge ravanosapota kuti rinenge riri nani muZimbabwe nderipi kana leader vanofunga kuti ari nani it's obvious ndi Chamisa saka vanhu ava vari kubva kuZANU dai tiri kuwapa pressure mai manje tabatana kuita noise tese takurudzira vagesa vese nevamwe vanhu vese tasapota vachamisa tasapota opposition taumba opposition inyatso booster kuita strong chaizvo izvo tachibatsirana kumhura nokuparadza zvima opposition zvese izvo nokusvibisa nokutukirira nokusvipa zvima opposition leader zvese zvenhema izvo zvisina kana kupinza musoro kana kurwira zvisina kana shungu yekurwira nehirikini 2030 wana chabangwesa dai tachibatana tese kuita against mapato iwayo asina nehirikini tachisapota Chamisa neopposition yachamisa saka ndinokutenda tiraore nemuono wako wakanaka Stereki tinopesana chete kuti tinenge tine pfungwa dzakasiyana but uri kuona maonero andiri kuita chaizvo mune chifukuto chirimo chiri kukanganisa even revolution geza akakanganiswa nevanhu vari paground nevanhu vari kugaijeka zvinhu ndo vakakanganisa zvinhu vanonyebera kungwarisa nekuchenjeresa kunge wakadzidza Stereki zvaitarwa namudzingwa kuti teerera isaruwaka ndiye ari paground zvimwe vana baba chinogurei hapana zvavanozikana apo pana chii chinobudiswa nana baba chinogurei nhasi uno mudzingwa aripi nhasi uno pwide muhapwa ngari mubako aita sei saruwaka wacho abudisei vanhu vari kutosungwa vanhu vachinhingirikina chii chabudiswa nasaruwaka wacho chawaiti wewe waiti vana saruwaka ndo vanonhingirikini vana baba chinogurei hapana chavanobudisa vana saruwaka ndo vane yese yaana ende ipi kunosiya vana vachiperera kuhondo